zvandiri kuona panapa zvinotyisa mhuri yeZimbabwe. Ndiri kuona munhu ane dhudhu bike asi ane nyuchi. Rega tinyatsonzwe kuti nyaya yacho iri kufamba sei uyezve chii chiri kumboitika. Mukoma zviri abo ko ndeipike kuitika ndakaba bike randinaro saka nhasi makuseni ndobva mukandiona ndine nyuchi. Saka muenda upa apa ndauya kuwaridza vebike ndafunga kudzosera mambaona vari kuti vari kudzoserwa mari yavakashandisa kuenda kunasekuru vakaita basa. Kuenda kunasekuru vakaita basa? Eish, saka iyo mari yacho unayo? Pakatoipa mukoma nakana chekutanga. Eish, saka ucharara wakadai seo kana washaya mari? Hauna hama yawambokumbira here kana yawamboudza kuti ndakapara musva? Alright, wakatotora rini bike? Pakashata. Mari mwezuro. Saka iwe wabva wangofunga kuti rega ndiende kune munhu wandakabira. Hauna mumwe munhu wakambobira here pamwe ndiye akaenda? Ndokekutanga? Eish. Ya, mukoma. Ndiri kunzwa nyaya inovhundutsa. Zviri kumbofamba sei? Inini ndinofara kuti sekuru Musundagore vanoita basa. Wozi pandakabirwa bike iri munhu wandakatanga kususpekta ndiyeyo. Akangotiwo ndikatombobvunza inini akandirambira. Saka ndakatengesa mombe dzangu mudanga ndichiti ndiwane kuti mubike rangu rigadziro riwane kudzoka. Saka nhasi unouya azouya nebike. Asi pamakatengesa mombe makaratidza kuti maida kurwadzisa chaizvo ka. Because bike inoita mari? Ya, iri rinoita 1.5. Alright. Alright. Saka rakandidzimba sezvo inini ndandichatongoya naro. Ndofunga muri kungoriona kuti rinyuwane. Ya. Ndichatongosvika naro saka mubi yangu uyu ndakatomubvunza vatongoti ndisirini saka takazomushaya. Tamushaya ndofunga kuti iye ndofunga angada unotengesa here handisi kuziva. Ini ndopandakazoenda kwasekuru Musundagore ndopandakanogadzisawo ikoko. Saka iwo akangondivimbisa vachiti aiwa bike rako uchariwana zveshuwa. Nhasi ndazoriwana shuwa azoya naro kuseni. Alright. Saka mukureva kuti mari yamukutaura imimi kuti ngaandidzosere mari yangu sekutaura kwanga achiita. Mukureva here kuti mari yacho ndiyo mari yamukutsanangura yekuti makatengesa mombe? Ndiyamuda kuti adzosere mari yemombe, ndiyamuda kuti adzoserawo ndichi? Tanga adzosa mumamari yemombe. Akadzosa mumamari yemombe then tozoenda kuna sekuru ikoko kuti kwanise kubvisa zvaanazvo izvi. Saka anongorara akadai? Iye kana achitoti obvious andorara akadai so. Ya, pakashata mhuri yeZimbabwe. Muri kunzwa nyaya iri kutsanangurika panapa. Zvakaoma. Munhu hapana paangagorare akadai so. Ane nyuchi dzakamumotera zverudziro. Haparariki. Kutorara munhu akamira. Hamugone kunzwawo tsitsi here. Kumunzwirawo tsitsi kuti aite zviri nani. Inini chekutanga ndechekuti ndiringoda kuti mari yangu yandakawesta mombe dzangu dzandakatengesa ondidzosera. Akandidzosera ini handikwanisi kubvisa uyu zvaanazvo izvi, asi zvinokwanisa kubviswa nasekuru Musundagore. Ndovanokwanisa kuzvibvisa izvi. Alright. Ya, asi ndichandida kukumbira ndechekuti mutaurirane ka. Kana iye achigona kutaurawo nehama dzake vakwanise kurichaina agreement nemi yekuti mimi zvamakarasikirwa nazvo zvinoreva kuti makarasikirwa nezvipfuyo kuti zvipfuyo zvenyu zvinge zvichiitirwa plan yekuti zvitese zvidzoke. Izvozvo mune makutaurirana nekuti mamiriro azvakaita munhu akamumoterwa harare handi kunyepai. Aiwa zvishuwa. Pamwe vanhu vanotogara navo chaivo ka. Hakuna munhu anoda kuona munhu achiuya kumba akadai. Aiwa ichokwadi. Aiwa vakangondidzosera zvinhu zvangu inini.
aiwa mari yangu yandakawesta yemombe idzodzo andikutaura aiwa tinoenda naye kuna sekuru unobviswa iye wozobhadhara sekuru bcause haina handisina mari yandichapa sekuru kunze kwototi iyeyu ndiachatoita se ndiachatobhadhara futi kuna sekuru. Alright. Saka mukoma mazvinzwa zvekutaurwa nemumwe wenyu. Imi motoita plan kana munhu amukumbira kuti atofonera, handizivi kuti papapa munogona kusiya bhaiki racho here mofona kana kuti muchatuma munhu anofonera hama dzenyu mukwanise kutaurirana namukoma kuti munge muchisunungurwa, handidya? Saka but ndiri kukumbira kuti munzwanane pakuita kwenyu because iri rato dambudziko ende ati hanzi ndekekutanga kuba pona nditomubvunzawo kuti ndakaitomubvunza kuti ko iwewe eish harisi kutoreka here naiwe bhaiki ungotora bhaiki rako chete umusiya akadaro chete. Vanhu vakadai so vanofanira kungosiyawo vachifa nadzo epinda kana nemumhuno zvishuwa bhozi kandirwadzisa mukomana zvekuti dai pasina sekuru musindagore wakataiwa rega ndikugadzirire bhaiki rako rinodzoka. Zvishuwa razvosvika pakudzoka dai pasina kudaro ndasingamboriwana kai. eish ya muri Zimbabwe muri kuzvinzwira ndochinhu chatasangana nacho ya pakaipa saka rega tizonzwa kuti nyaya yacho ichazopera sei uyezve ichanzi chii uyezve kuti mafamilies acho achasvika papi pakutaurirana. Saka pari zvino ndinoti bye bye.